kuzoona toya kuno kuti akuona kuti mukwasha warodza vana vaviri vana vake vakatopuwa madhemenji kusungisa vaviri. Saka taingotarisira kuti semunhu anoshayiwawo patova kuma 18 years dare ramupo kuti performance zamai kuti munge madai ndobva tangonyarara kuti kati achafunga zvopataona kuti iwapo madhemenji mombe mbiri ava achisungira achipuwa zvese isa hatina kana chinhu dai atipa mombe mbiri dzapiwo umboti anaterarwa vangu apiso ndikeni tsvagira ikumi damage yakatambuwa nani handisikatambi ndikujamari kwacho claim yedu igone kuzoshanda sekumangana kwamakaita muchiuya imimi muchizomangana nyaya yenyu makati imimi makambenge muri makatombouya mukati merinodai kumashure nemukuwasha wenyu mushure maizvozvo pane kutarwa kwakatarwa nedare kuti paimwe muripo wepfuma waifana kunge uchizoya kwamuri ndizvo ndizvo here zvavari kubvumira kana kuti sandizvo judgment yacho hapana zvakataurwa papasina kutaurwa nyaya yeroora kana kuita sei ngatiti kana tichitaura topanana mukana handiti mimi hamungoyerekani mabhutaura munotomira dare rekupemuka uye kana muchipindura munokudza dare handiti toda kunzwa ruoko kuratidza kuremekedza dare ndavabvunza mubvunzo wekuti pavakambouya mukati medare nevadzomba kuti makambenge makurukurirwa here nenyaya dzeruora kubva kuna natezvara wenyu kuti raidiwa mukati medare hatina ndo zvavari kuti havana asi mudare vakatembopinda pamakapinda maipinda nenyaya yekurambana kwatikaita makarambana ndo papakundikana kutaurwa nyaya yeroora makangorambana achite zvikanzi zvatiwa right umwe neumwe kwake hapana zvakambotaurwa. Okay, saka nhasi uno matakutaura iripo kai muverengere claim iri kubva kuna natezva. Alright, vanatezvara vadzoka mukati medare ramambo vakati ndiri kuda roora rangu rakatarwa nedare ramambo kureva kuti kumashure uko pakurambana kwamakaita sezvatinoziva semutemo wepadare kuti kana uchinge watoramba mwana womunhu mirai tsano mirai pani pandoda kumubvunzisisa claim iri kuverengwa shamwari uri kuinzwa riri kuti kudii wakuda roora ravo sekutaura kwazvakamboitwa kupi kumashure andimukupanatsombanzwisisa kumashure kwacho handina kupira ndaudzwa izvozvo dai ndakaudzwa izvozvo makore acho pandanekaera sei asi chinzwa kaclaim iri kuverengewa kapa verengai futi tsano kuti ndiri kuda roora rangu rakatarwa nedare ramambo. Mirai makadaro mukunzwa kuti pari kudiwa roora rakatarwa nedare imi kutaura kuti makauya muno musara nyaya dzekurambana chete hapana kutaurwa chii dai papa zvamambo hapana itai hande mberi amucharenga imi makanga ndikuda kukumbira kubvunza kuna baba mati makatongwa mudare mati makaramba mukadzi makatampira mukadzi mangoparadzana hapana chimwe chimukadzi anambobika pamwe penyu akambobika akambobika ni mwana naye wangani
makambobvisa mishana kumashure ndokuzangopera zvakadaro katika zasiyana right nemwe nzira rega titore nyaya iyi nemwe nzira tingadhonze nguva tichikakavadzana nemwe nzira vari kutiwo vari kudaro rara pane panaida kuti ndizame kumubatsira tange nyaya sezvazviri dzomba nditi wakambenge here uri murudo nemwana wokwaMucharenga ndizvo hamuna kuita mwana kana makaita mwana hazvina basa ndizvo tinatsuza yenyu chimiro chenyu kuti makaita mwana here kana kuti hamuna asi wakambomutora kumuita mudzimai wako ndokubva paita zvakaitika mukanetsana hatisiuza kuti chakakunetsanisai chii mukabva maparadzana so kugara nemwana wemunhu kumuita mudzimai imhosva inoda kuripiwa kuburikidza neroora uri pabata zvakanaka pari zvino izvi ndiri kunzwisa chimiro chekuti hamusi mese asi nekuda kwokuti makambogara mese muri muchimisikidzo chekunzi muri muwanano baba naamai panodiwa zvikwatezvara wapabata ndonyaya yatungoda kukurukura newe chete panotobhadharwa zviri kudiwa naatezvara zvinotofanira kutofambiswa chitaura chimiro chiripo kuti mune mwana here makazodii tine vana vaviri makaita vana vaviri pane malisti here eroora kwasha kana akambopinda here mumusha menyu kana kuti atotangira pano akangosungira asi haana kupedza mune zvimwe here zvinyorwa zvakanyorwa pasi zvinoratidza kuti mukwasha wenyu anga akafamba zvakadii pakuroora baba varipo zvavo vanogona kana vane zvavakapiwa inada hapana Mucharenga mirai zvenyu kubvunza Mucharenga mirai chava chii chenyu mukadziwa hanzvadzi yangu kwavo avo ndi baba vokundibereka ndebaba vokubereka baba vakarodza mwana waregera vana pavakamurudza vanga vachingwe kubasa zvese ndisi taitomirira sevana kana mudare macho ndii ndakanga ndiripo saka pauri kuti baba varipo imuri ndima ichaja zvinhu zvacho ndima inyora risti racho baba vandofanira kutibvunza kwamuri kuti risti ramakarodza mwana wangu riri kubikwa muri ipapa changamire mukwasha chaakaunza hapana haana chaakaunza kana tsvagerei kuno inenguva tsvagereko nemasungira asina kukwana ndo zvinhu zvandozivawo made ikauya isi vana tiripo tinozisa mubereki nawo yababa kuti ndo zvakaabva kumukwasha hatina totovagamuchidza kuzisa kuti tisine mwana wenyu ndizvozvo isi taingotarisa kuti mukwasha achauya mukadzi handandira kutoroorwa here pane makore kapa handari kutaura nhambizamo ari kutaura mukwasha apo ndakabvisa mbichana hakuna chakambouya chatingati vakaunza mari yekuzivisa chete tsvagirai kuneyo
saka tsvagirei kune yacho naimshava Eh. akauya ari ega here kuti atezvara tsvagirei kune inyi pakatumwa munhu eka ndimunyaya wacho ari ari kubvunziwa ka ndizvozvo mauya naye akashayika ipapo pakavaitsvagirei kuno kanditi ipa munenge makanyora list kana iri damage ndinotanga kunyorwa pamusoro izvozvo nezvimwe muchingotsika makadaro yaiwe uenda nelist kupi kunokwasha Alright. Tingadhonze nguva imimi semukuwasha tanzwa divi ranatezvara pamaziviro enyu nekuziva zvamakaita makaroora kusvika pano. Ndakapisa tsvagirei kuno ndikapisa ndikini masungiro nezvimwe chanja ngosara dzadziro mombe dzedanga nemombe yeumai Nezvimwe nemabhachi izvi rokuti nezvimwe rondoda kuti tirege kwatinorishandisa nezvimwe tikuda kuti tinenge takuviga zvimwe zvinhu oda kuti ndopana rusambo here kana kuti chii zvese zvakafana kana tsamba tinopisa saka zvimwe zvii zvakuti nezvimwe izvi damage no damage andinopisa tikapisa batinonzi richi zvokuti tsvagirei kuno kuzivisa tikapisa masungiro akapera masungiro ana mbonano wese wakatofamba zvakafamba zvese tikazopodza tofambira nawo iwe toda kuti utaure zvinhu zvinobatika wakatobvisa mbonano taitoonana gusi zvese wakazvibvisa pachapta ripi zvakafamba sei batsira nei wakazvibvisa sei zvakafamba sei kuti mabvisiro awakaita taura ako mabvisiro awakaita kuti ndakashandisa nzira iyi mukubvisa zvinhu izvi ndopada kuti pano takatuma sadombo iwe ivapo nona mudare hamudi kupedza nguva uchinyepa uchitaura zvinhu zvisingabatiki handiti ndizvo usapedza nguva uchinyepa vauri kutaura navo indotoriwo murume ane mukadzi ndotoriworawo ndotomboitwa futi munyaya iwo pamwe unotomboitwa munyaya futi kwauri ndizive vanhu vese vari muno mavese ava chishona chekuroora vanochiziva panozonotanga zvana mbonano ana gusvi ana chichi zvinhu izvozvo zvinenge zvitori nesamwe pazvinonyorwa iwe ruti hauna kupiwa list alist ndakapirwa riri kupi but rakashayika handizoti rakafamba alright mira wakada ana tezvara list renyana makanyorera mukwasha wenyu riri kupi ramakasara naro ini handina list handina list changa kana bepa ramakanyoriwa kuti mukwasha atipo tsvagirei kuno timbonzwa imini mukwasha akangosungira chete mbudzi kuti aonane nambuya achikuwara kwaaita haana kana chinhu chandikaita chakawisa kwandi apa panogona kunzwisika tisati taenda hedu kuti tinzwe saidi rana tezvara zamba riri kuda kuita sekuti nzwikei nekuti list araigona kunyorwa pamunhu auya kuzounza masungiro anonzi tsvagirai kuno of which tsvagirai kuno unotochizotanga kuzonyorwa musi unouya munhu akupindawo kamusha kurova ugusvi kupanozoti chekutanga chiri pamusoro tsvagirai kuno yakauya zveshuwa takaiona nhasi apinda mbonano zvimwe zvese zvakutera zvichinyorwa izvi saka pa chiri kundinetsa kuna kumukwasha ndechekuti ari kuti akabvisa zvakati zvirevereve wati ndo zvacho izvozvozvo pasina list zvakafamba sei alright ngatidai nai anzani vadzomba kumusha kwenyu mune rodzi handiti mbotitaurire marodzera munoita kumusha kwenyu ende hanzva dzenyu dzotombotizirawo like zvamakaita ini makatizisa tangira ipapo pamwe ndingasingazivo sei semwana mudiki aiwa zvamunoita kana mogona kubvunza kuroora hakuna mwana mudiki adzomba mogona kubvunza vadzomba aiwa mirai ini ndiri paneni neeji yenyi tigona tiri maseme eji ndetiva nemwana akarorewa ari kumurume izvozvi ndikanzwa ndichigona kuchaja mwana ini
muchizoonawo ima. Inzwa dzumba ava handindi baba wako, handindi baba wako. Vane hanzvadzi dzavo avo, ndizvo vane vana vavo vekutoti kana dare rakuitwa pane rinoda avo, pane rinoda iwewe nana Traimo nana Liki, handizvo ravasingapindawo, ravasingazopindewo avo. Kana makurodza mwana wenyu munerodza avo varimo, murorodza mwana waLiki, Liki mukoma wako kana muningina wako, muningina wako avo vanenge varipo here ana Jena Murebvu vanenge vasipo, ndimana baba wacho. Ndosaka tabvunza iwewe munoita sei chimbosiya sekuru vane muitiro wavo. Pamusoro tinotanga kuti damage kana masina so damage pane tsvagire kuno ndo inotanga takuziva kuti kwashata sei. Ya taona rega tibatsirane. Shuwa rega utaure zvokuti wanga ukaroora ukati ya zvikuratidza kuti iwe kutaura chokwadi chaicho chivanhu zvekurodzana ichi chiri parefu newo zviri zvisati zvanyatsopinda mauri uchazozvidzidzawo but watokura wangaifana kubata gwara iroro. Nyaya iripo mukuru wangu ndeyekuti kana muchinge makaroora munofana kuratidza pachena kuti makaroora. Chinotaura kuti mukwasha akaroora ilist ramunochengetedza imimi pamba penyu kuti zvechokwadi ndakafamba pachikamu chinoti nechinoti nechinoti. Ndizvo mukaenda muchitsvaga basa muchinzi makadzidza here, mukati hongu vanoti tiratidzei kudzidza kwamakaita, kuda kuti mune gwaro ramunobuditsa rinoratidza kuti chokwadi makaita sei, makadzidza. Zvinova zvimwe chete zvatiri kukubvunzai mukati merinodare kuti makaroora here, munofanira kuchibuditsa list. Munoziva kuti shuwa ini ndakaroora asi ndakafamba nhano dzinoti nedzinoti nedzinoti. List rangu iri. Muri kupanzwisisa? Saka kana musingagoni kuva munoapprova pamberi pedare kuti inini ndakaroora kusvika apa, tochibvunzawo kuna natezvara voti handina list. Waifanira kuvabvunzawo kuti konai vana baba ko vakasaina apa ndivanani, kana muchiti inini handina kunge ndakaita sei, ndakaroora. Saka kureva kuti chikamu chamakaita imimi sekutaura kuri kuita baba zvokuti imimi maida kuti munge muchinoonana naamai, pane kuvherengedza kwamakazongoita kwakafanana nekwokuti mukuti mimi damage hamuna kubvisa, handiti ndizvo. Hakuna roora rinochajwa usati wapedza damage, hakuna roora rinopinda damage isati yaita sei, isati yapera. Wazivisa iwo kuti ndindire mwana womunhu, but wakapara mhosva ukadamage mwana wovanhu, uchatanga kubhadhira damage first wozopinda mukuroora. Kumbobvunzawo pandabvunza ndepekuti tikabvisa tsvagirai kuna nditi vakaitambira nditi kana munhu apiwa tsvagirai kuno paizopinda masungiro haanyorwi palist here? Masungiro anonyorwa pasi, yapati unonge wapiwa list handiti, yapati yekudzosa munhu. handikubvunza unonge wapiwa list here kana kuti Rega tidzoke kunyaya yako semaitira makaita imimi. Mubvunziro wako wakuda kutrika dare unenge wapiwa list. Iwewe pawakatuma munyai wako kunobvisa zvinhu zvemasungiro, list rako wakatika papi? Tiratidze papi. ndo zvati zvinhu zvakaitika pa2017 years. Zviri kuti hapana list. Iwewe hauna pawakatika kuratidza this is the evidence of what you did. Panguva iyoyo hapana. Wakabvisa tsvakirai kuno ukanoita shortcut nekuti une zvimwe zvinhu zvawaida kuvavarira kuti zviitike. Ndobva matoita masungiro, bva matoita shortcut. Iwewe samari kutaurira pachokwadi hatingati kutendera dare nekupedzera nguva dare, hauna kuroora. Tezvaara roda pfuma yavo. Kana wakatoti kutsvakirai kuno vari kuida, haina payakanyorwa, haipo, hauna kuroora. Saka nhasi unei tienderera mberi nenyaya yedu, nhasi unei natizvava apa panga pachitomboda mbonano first apa inofanira kupinzwa muno mudare, nokuti kutaura nanatezvara wako usati wasingazivi chitaura chivanhu ameno paritoda mbonano first, nokuti aonana nanatezvara wako zvisiri pamutemo
mopamba chitomboda mbonano apo yekutanga kuti nekuti watangira kuonana natezvara vako muno mudare. Saka mbonano wandinobviswa hauonani kana natezvara vako mara. Pane vamwe ndinakidza bhozi ava mucharenga mwana achisvika andibvunza naye vanyoni munhu atakati mutitsvagirewo azouya here. Ndikati kuinga ari pano vanhu zvikanzi handina tsomuziva. Nkwasha. Ndikambofambisa mbonano. Nkwasha. Apa pari kudiwa muromo wokuti ukwanise kutaurana natezvara rako. Muromo ndechinhu chekutanga kuti utaurana natezvara rako. Vazosvikira pakutaura pfuma yavo. Ma16 17 akatoorewa makajamarika. Aiwa. Yakatambuwa nani? Ndekujamari kwacho. Ati mimi makapuwa chete pamanzi nemasungiro acho mwana wenyu wakatonzi pamanzi mwana wenyu akaroora matana akaita sei. Handi ndibega kuti mwana wangu haana kuroora wangobviswa masungiro tsvagirei kuno nedamage. Asi havana kuroora pakabvisa tsvagirei kuno tikavatora palist. Akaroora here mukwasha wenyu? Asati. Mimi makaroora here akabvisa tsvagirai kuno damage nemasungiro. Pakabvisa tsvagirai kuno handiti ndo pakakumbira list. Ndati mukwasha wenyu akaroora here? Hapana nyaya. Mbondibatsira mukwasha wenyu akaroora here pari zvino? Asati. Kwamuri akabvisa tsvagirai kuno damage nemasungiro chete. Imimi makabvisa chiko atezvera yenyu? Ndikabvisa tsvagirai kuno nemasungiro pasina damage. Makaroora here? Damage ndakaona pamba pasina ningirikeni. Hanzi makabvisa damage here? Kwapa makaroora here? Mai vangu ari. Aiwa ndofunga tikabvunza zvimwe zvese ka vazvipindura pachena kuti havana kuda sei? Havana kuroora. Saka ndoroora rakudiwa nhasi. Mire. Pari kudiwa mari yemuromo yekuti mutaurana natezvara. Zvakanakira zvazvo kuti dare nhasi ndio munyaya. Dare rinotonyaira nyaya dzenyu zvikatofamba popano. Dare munyaya wakakwana chaicho. Endi chiita chikamunjana chana tezvara tikwanise kupfuura mberi. Muromo na tezvara avakwanise kungotaura nemukwasha pasina muromo. Pandangofarira chete pekuti mukwasha wadzomba akabvisa tsvagirei damage. Akabvisa damage. Akazomusungira vachitambira vari ndiwo. Vanhu vakatadza kuzvibvunzwa here. Varototi vakabva vatomunyorera list chimwe chinhu. Akakumbira kamukwasha. Mukwasha ndobvakumbira list. Zvavaifana kuita iwo kuti. Nhasi uno pane evidence yekuti mukwasha wavo vakapinda mumusha. Ndakubvunzawo. Akomana. Si vakauya nemunyaya. Sorry zvenyadzomba. Alright. Sorry zve. Ngatitange tapedza uko. Munyaya wenyu nhasi. Munyaya wenyu mimi akashaya hapana. Saka munyaya wenyu nhasi dai. Ngatitange tapedza uko kuna natezvara. Namtoda mumwe munyaya tinogona kuzokutsvagirai. Ngatingotanga taita izvi zvemuromo izvi. Timbotanga taita zvidare rifambe. Mugona kutaura natezvara bese sunungurai muromo wato. Ameno apa. Alright. Zvingatiperedzera ngo tombokupai time out. Handi mune hama dzamauya nadzo. Munombonoronga pasi pemutambo apo. Mungaenda pasi pemutambo apo. Noronga muripo tingaite sei? Pari zvino ndochimiro chiri. Kuti taurena natezvara venyu. Tigone kuwanawo shoko rekuvaudza rekuvadzikamisa. Apa hatina kana chativabvunza uko. Zvatabvunza izvo zvamanzwa tisivabvunza. Zvativharana. Kusvikira mabvisa muromo wekuti mutaurena natezvara.
totangira kuti istane power manje sedare kuti at least vana tezvara tichabatsirana takadai nemukwasha wenyu. Saka pari zvino nehama dzamauya nadzo munomboita tombokupai time out, mombobuda henyu panze pasi pemutambo simbotonga vamwe musimboronga mumbobata vamwe mumbonoronga kuti mungaite sei chikamu ichocho. mbosunungukai zvenyu mhofu. Bama yavo ne red ne brown wakumbira Sikuna mungonitambira mari yangu we. Mchembere itoko dzidzaenda tonota kufamba munyaya ndisvika kwandapenda tongogara padhuze pagara panapa. Baba adzi muromo nemukwasha titaure tese. Aiwa isei muhomwe mbugare ipo papa. Ndimi baba kai. Ana makamunyima mudhara yachembera ka. Musapuwa zvenyu chava. Musapuwa. Mukwasha abvisa mari yemuromo. Kuti mukwanise kutaura naye. Ngatisipinde manje munyaya manje. Iso yatisina mzima. Saka idi pavana ndinawo vadzimai vairi. Uyu wasara wani wemba huru. Vamwe aripo vemba duku. Saka ndanishanda zvese ndengotuma chitondeda unapedza nhau dzacho. Ndevakufamba vanoona zvese. Ndevadzisabva zvedu dzakarwa nezvitomauda. Saka handina chandisai. All right Java. All right Java. Ndofunga tisinganyanyo kuda kuti tipedze nguva. Nyaya hombe iripo ndeyekuti vadzomba vana tezvara venyu vadaro rara. Ndopane nyaya yachapo chaipo. Kuti tingaitaure tikaitenderera neimwe nzira. Sekutaura kwamaita muchitsinira kuti wenyu mukwasha cho ane kuza kwakaita aenda ana kuroora. Naizvozvo ndo zvavari kutaura kuti wedu mukwasha akabvisa zvakati nezvakati. Asi haana kuita sei? Haana kuroora. Saka vari kuda roora ravo. Zvinopaita challenge ndepekuti vana tezvara wenyu mukwasha ndizoti mamaya makagadzirira here kuti mumusvitse list riuye pamberi pedare nokuti ndo wamunyaya pagone kufamba kumari dzigone kufamba. Ndozvaapo chete hapasina chimwe chatingagone kupedza nguva nacho. Sokuti mauya mukapotera mukati medare dare rive riyo rikumirirai mugone kuwana roora renyu. Saka mauya makagadzirira here list renyu rive rinoenda kumukwasha. Mukwasha otiudza parukwanisa kuti aiko zvino zvindandafunga kuti nditi ndino zvinoti nezvinoti. Pamusoro edare isi veda hatinyanye kumuomesera kuzoona toya kuno kuti akuona kuti mukwasha wayo varodza vana vaviri vana vake vakatopuwa madhemenji kusungisa vaviri. Saka taingotarisira kuti semunhu anoshayiwawo patova kuma 18 years dare ramupo kuti performances zama yekuti munge madai ndobva tangonyararawo tikati achafunga. Zvobva taona kuti iwapo madhemenji mombe mbiri ava achisungira achipuwa zvese isa hatina kana chinhu. Saka mwana anoberekwa kuviri. Saka kuti rambe garidzoke kudare kuti iye chikonzere neye asingagoniwo kuti dai atipa mombe mbiri dzapiwo umboti ana tezvara imbobataiwo kana imwe chete zvaive nani kana kuno tingadai risina kungotaura. Zvotaona kuti mukwasha wedu uyu anenge ane unjiri hwekungoti haachatiziviwo. Ndosaka taya kuzokumbira kwamuriwo dare kuti hangashayiwo kachaangatipi. Vaviri vana vakatorodza izvozvi. Apa maita zvakanaka ana tezvara.
Imi mana tezvara mimi. Wongupfuma tinoziva kuti inobva kuna A kusvika kuna Z. Asi imi munosunungurwa nei? Muda kuti mukwasha wenyu akuitirei? Panguva inotoziva kuti zvinhu zvakaoma ka. Iye kumakore saya zvaanga achingoshayiwa ka. Panga ambowana mbiri apa ifana kuti powana. Kana imwenzira mukuti muda mombe imwe chete. To ukafa ku damage noti iye damage rakahana chakadi chakabvisa. Pavanake vaviri wapo ma damage kuti maviri. Saka taingoda kuti kana akaenzanisa kuti tikambowana chiro mombe 1 iyoyo. Vana opa vanenge vachiwanikwawo iye achitsvagono kuti chingu achiono kuti zvinhu zvakamira sei. Fwana takamuregesero chaizvo. Mira pamusoro baba. Chatikuona pachinjinganake tingapedze nguva. Mimi chikumbira idari. Munogara pasi. Uyada list. Kuti aripo mbiri pasina chinyorwa zvazidai. Imene mugare pasi monyora chi list yenyu. Moya naye mudari kuti ndochi list mukachoti ngati rore. Dari utasa mazi kuti zvirikudiwa. Kuti zvazipere zvino murumo chete. Mwana chabuda muno mutitipe mombe musika mopo mombe yacho yowakagara. Mudzi kuti mangwana pai. Dari list baba. Kudai mwana wedu anga ari mazomba ndepataiti mombe wani mwana wedu akaramba wadaro teda zvinhu zvedu zvese one time tefambirana rufu chete kana chiri kugadzirisa kuitira kuti dzimba dzevana ava vashande dzirege kuparara nekuti midzimu yedu ikadi ikaita nekuvana vaya vasachengeteka kwavari vana vemwana wedu vasukuru vedu iri mhaka yevabereki vana dzomba Prasi ukama wanakupera ka. Uyane vana ni mwana wenyu. Ukama wanombobvira upera. Achato yakuti mushameni. Mkwasho wenyu. Ngaro uri akupe pfuma. Tatumfamizane zvakadi. Zvakanaka. Arega nditese ndinotibatsirane nokuti ndiri kuononzwisisa kuti dzomba anova mukwasha wenyu kuti ararame futi ari munzvimbo ino ndizvo. Munhu ararama ari kune imwe nzvimbo. Saka tauda kuti kuti dai tagona kuchibatsirana nemaangles maviri kuti zvive zvinofamba. Ndofunga ana tezvara kutaura kwavari kuita kuti varoda pfuma yavo uri kuzinzwisisa. List paruri kuuya harisi kuuya chimbodhimata chimwe chinhu riri kuuya kuzodhimata pfuma. Ende kana rakanyorwa pfuma. Saka dai tokumbirisa zvachose kuti dai zvaigona paita matare dare rekuti iwewe uri kunotsvaga pfuma uchinounza musi wakati. List richizouya haro rinenge chisangana nechikamu chaunenge wakabata. Iye ndepoint chaichai. Nokuti wewe ukada kuenda tikati wewe uende tichimirira list ava vachaenda vonounza vononyora list iwe haupo. Wozoda kuzivisa kuti list rakauya saka pade riri kuti zvakati wozotanga kutsvagara ipapo date rozoda kusetwa kubatanidza vanhu zvichatora nguva yakati rebei. Saka tichiti list richiuya iwe uenda unotsvaga zvatinotawirirana pano toita nonowirirana. Ndofunga sokutaura kwamboita mwana vamucharenga wacho kuti chikamu chemombe chimisikizo yomombe chakakosha ipati yekuroora. Saka naizvozvo kana mombe yechiwanikwa wovimbisa dare kuti inini ndanga ndichifunga kuti mombe ndogona kuiwana musi wakati yekuti ndikone kuva inhanga nyaya yekuroora kwangu. List richiuya rosvika ronoburitsa pachena kuti puchazodiwa zvakati zvinozoteerwa kumashure. Zvakadaro zvinogona kufamba. Alright. Nachifunga kuti kana January nekwasakwaudzawo mombe yavo end of January vaudzawo mombe yavo. Azvibudisa izvozvo hatingambudi kunyeperana. Tarisa period yawagara pana parotaura zve 17-18 years 17 to 18 years. Pamusoro pazvo vana ivavo vakatoroodza ande ndatonzwa kuti 2 vacho vakatoroora. Wozoti iwewe roora ranatezvara unovapa muna January kupera kwa January
imbozisa mulingi unoti zvinolinga here nyameno vadzomba anti wenyu mwana makanyora list mushure kunge mapiwa tsvakirai kuno nedamage handiti samunoona kuti munonzwisisa kuti pane idzodzo dzatanichata nezvadzodzi kuti muromo gusu machinda rusambo handiti tinototi chishona chinoti rusambo ndokudini ndokuroora asi pamwe wakumhanya kuti unobvisa yedanga hatisi kuziva ndiye danga here kana kuti ndiye umai here kana kuti ndiye chimombe yauda kumhanya unobvisa pane zvinhu zvinofana kutanga zvidiki zvaunogona kutanga kutoti anatezvara pandiri kuenda mwedzi unotevera ndikanounganidza 200 yangu uchiuzisa nedare ndanoda kubvisawo yechakati rusambo parinouya list pako dzimwe ridzongowa neteknoloji yaveko list yako unokwanisa kusvikira mumafoni wotoona kuti list yangu yakadai wakutoti icho neicho by December ndiri kuya nezvinoti anatezvara vako vonyewenutsaoti moyo wochishanda hako chigadza moyo wakatarisana nemombe yako yekupera kwaJanuary ndandifunga kuti ukadaro ndichikutarisawo semunhu kuti uri munhu ari forgotten kana kumashure uri munhu ari mukurarama muti zvino simba richiripo rekushanda chirega kutarisa kana zvamakaitirana nemhuri yako tarisa zvokuti uda kuchengetedza ramangwana rataurwa nasekuru kana kuti baba vemudzimai wako kuti pane maropafadzo anobva kumativi maviri uku neuku anochengetedza vana funga izvozvo ndouchenjerwa ndako ndingoedza kutambidza lazi chimwe chinhu chiripo ndechekudai anatezvara sinyora list iwe tsvaga pane batika tisitana tezvara tipewo list iwe usitaura kuti ndine 200 yangu iyi tisona kuti palist ranyora anatezvara 200 yeri kuenda papi at least zvinenge zvakareruka shamwari asi nemwedzi yauri kutaura imanje zvacho zvakaoma mambo dzenga dzatoita 18 years 19 years kana 20 years zvakaoma shuwa kuroora hakupere dzomba andoziva andikuona sekuru wangu ari panavo akuna kutozovaroorera inini saka toda kuti uye nechikamu chidiki dzomba ndazvinzwa usiri mukomana kai une puruputa zvasiyana nemadhara agerewo kwaanoti ndokunobalanidza sei panenge ndabalanidzawo ipapo ndoita sei zviri nani kuti uye kumbotaurana natezvarako imboteerera shoko rabva kuna tezvara wako akara kuti ndisekuru kana nditezvara ndetezvara nditi imboribatisisa shoko irori here mangwana mwana wako anopindwa nedambudziko ari ndiye muzukuru wevavo une kuenda chirudziko kwe sunganidza ukama nemhuri yako nanatezvara wakasunganidza ukama mangwana hauna chine kunetsa kana kuvafonera chaivo kuti shava kuno kundapindwa nedambudziko tsvagei mari muuye kuno tione dambudziko riri kunoko mari yekudzokesa neya makwereta ikokoko ndikutsvagirei kuno unoona sipinda mbhazi kuuya ikokoko unenge uri munenge marerutsira mhuri yenyu itaisa izvozvozvo saka chikamu chekutanga tikuda kunyorerana kuti chinouya rini chikamu chekutanga paurunzi namambo bata padiki vachigadzira list iste mazuva edu amazuva tinawo kuti togona kukupa ane kudzimba futi kurambana hakuna kunaka kunodzimba ngatingoti alright end of December October November count out November haitwezi December ndizvo bezvaenda pekutanga mawiki ekutanga kwaDecember ngatimupe 15 December
matalaki pakuti madhays edu atinopa angaifanira kupinda muna November, but November hakuna roora dzinoitwa. Tsika dzekwedu hakuna roora inoitwa muna November. Saka tadambura mumwe mwedzi tajambira kuna December. Saka changamire panapa vari kuti 15 December toya tosangana panapa. Tichakumbira kuti utisire namba dzavo nenge zvichikubata tichati zvekuramba tichinetsa sekuru. Amene oningirikeni ndachikumbirawo pachichemo ichocho pamwe ndogona kungenda kundikana amene ndogona tumirere mkomongo zvanenge ndakabata zvacho. Hapana chakaipa. Kuroora. Hapana chakaipa. Ichi chatida chikamu chokuti chinosvika kunani? Kuna Tezvara. Meta sungano yenyu nana Tezvara venyu.